Right, mastreets esocial media imo mandinoswera ndichitenderera ndichiona zvinhu zviri kufamba sei. Dhuma dhuma na mai Mhofela, ai, nemhuri yese kwaMhofela, Mhofela nemudzimai, but ipapo ndoda kuti pagadzirise, handiti? Toda kuti pagadzirise pekuti tinoti Madam Boss naMhofela. Aiwa, tinotanga kuti nekuti Mhofela naMadam Boss. Hamena unozviitirei mastreets esocial media. Right, chiteerera muzukuru, kana wanga usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patino upload a video you'll be notified. And thanks very much nesupport yese yamuri kupa pamusha pano, basa richienda mberi. Right, ndisati ndakuratidzai maphotos neproof yandinayo yekuti Madam Boss vane zvavari kubika, handiti? Vane zvavari kukugadzirirai mafans avo. Ndoda kuti mumbondiudza kuti what do you think nemuzukuru wangu Ricky Fire, handiti? Ndasanganawo naRicky Fire naFantan, vane zvavari kubikawo, zvavari kugadzira, zvavari kuda kuti mai manje munge muri munonakirwa nedapwita nhapitapi dapwita hamene koko nenhapitapi, handiti? Right, nhapitapi yachona ndeinoi, zvinzwirei. Kungopota semurera shara, vapei zvinhu zvavo madzimai, kungomufadza ndicho chikai. Vapei rudo, vapeiwo nhai, ndosekiteki dhiringi nepai. Vapei zvinhu zvavo madzimai, kungomufadza ndicho. Wow, right, what do you think, vazukuru, nechingoma chiri kubikwa naRicky Fire? Ricky Fire vakambopisa, handiti? Vakambopisa ende sezita ravo rekuti Ricky Fire, vanopisa. So ngatinyore mumacomments motiudza kuti what do you think. Right, taonawo Madam Boss achitaura kuti zvonaiwa nenguva yareba manga machechi muchichema chema kuti timbopinda mustudio tikubikire ngoma. So vane nziyo yegospel yavari kubika pamwe chete, iri kubikwa naMacD, aneti MacDonald MacD Chidavaenzi, vachibika pamwe chete nani na ndianontemblane. Ehe, iyeye izvo zviri toripo panapa, ndo mamiriro akatoita timu yachona. Maphotos andiri kuratidza ehumbowo kuti Madam Boss vanga varitori mustudio vachigadzira zvavari kugadzira. And so anytime soon gadzirirai kuti tinge tiri tinojamba ngoma yaRicky Fire naMadam Boss naUncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Ukangonzwa umwe munhu anozviti uncle, uncle piringi piringi kubirira, batai mumuwinze padare, tobva tati much love.